ndarwadziwa neshamwari wangu. Asi mukachika mukabata nonzi anoti masvingo neni wacho Sasha muri yeZimbabwe namai mimi akachekwa nzeveka mukonochika mahwana akani mbavha yanetsa chaungabvunza mai wekupi sai chisungwa chidzoka ndiyoyo mbavha mukangoti anoti masvingo kama tsvageni tozotaura mai maiziya mukona inini mahwana kaandavhura kaya kudhara sika chero mukazozwa kuti ndafaka ndavhura home taura chokwadi chiri panachi handida kumufungira zvakatoitika, handida kumufungira ndomufungira nebasa rei basa mwakachekwa nzeve mamimi apeva gwati ni ziro ati akazvimberei takarova dombo ati mabhichi mitipe dombo ramunorova iri nderanyu azo amukoma magara munotora zvese hanzive ndipe foni yangu foni yenyu apanga chidobira munhu angandina handiti kwati but kuna meme minzeve akatobuda akatodaiso ikoko mere mukabvunza zvinhu zvakatika pane wakazvinzwa kanoizizvi iswayamwa chikomba changu topi kune noizi mbavha ina ndochiratidzo kuti atatomborwa mucheka nengofemeruka asi hure rubva unorowachi nditoriro ke nana anzi keni bvumbu pachingondigera kuti pese panenge ndabuda ndakutsiza kuti ndeni ndakeni bvumbu nendiri pamahwani mwangu totizira kwaurika mahwani mugamba hurebuda ndikatomborongedza asi ndobvobvunza muresi semuchiregerera mbavha imimi dzakoshei orati kokundisvira undisiya ndiri mupenyu kwananonzi anoti masvingo ena bhosi lako akatombondirepa pasimuka amuchida todaidza anzani muridzi wesimuka yacho apa asingaizivi akoshei. What's so special about he? Ngoma mdodira mesara kangani mudotarwa kangani asi chadagona kapane anonzi kidza mupurisa so na kansela soshe ndaonyorera mazita evanhu 3 wanga waripo kusanganisa rangu mandapa signature yangu kana uchizonditsvaga pa www.nendainde yakapoya newende kwamai hwende rati nechekutaura chimwe chamuda kunzwa ukama hwangu unaamerica ndewekuti ndichangopinda muhopuri handiti chinzwaika ndichangopinda muhopuri inini ka meri ndaitsomwa naye ane nguva yakamboita kunga sekati right usamwari wangu nameri wangu wakamira wakadai so ndichipinda muhopuri taitabatira praise namai mimi yokuchekwa nzeve uyu ndakapinda muhopuri ndiri street kid ndauya nguva yevarimi vanhu vakandigamuchira ndaona mai Mavado vachiri kumirirawo mapendi nemabhurasa mutemzi ndine mhenika vachitombondisa oganza nemunhu anokumirira bhurugwe panangotaiwa mwari upenyu ndasazota chanditangira nekuganza kwaita asi nhasi uno ndikukwanisa kumira panhamo pake ndichisuka ndichiimba ndichiita vamwe vachindova futi vamwe vachawa kuti right pane hure randipromisa inyaya kuti hazviuzezi ndachachengeta mwana wemufika mukona kamwanaka wakadikura twini uyo mwana akaberekwa kumusana uyu wakadikura zvese nemwana wakadikura zvese nemwana haizi nyore kusirwa mwana akadai makadi kutora zvese kamuti muri mbavha dzinorema makadikura nemwana wacho tozotaiwa muri magamba muchazvimamira this time ndapaka chiudza vamwe vahure kuti ndiri mubhanditi akatendeka handidi kuzviratidza chibhandi changu muchamama wese inonzi mbavha iri kupisa ka yandakamaka zvaiko zvino ka ndakatora dhikazi rakati pakona kudhara kamahure takafa tisinopfeka keshe so nditori nanozwa munhu achiti pfeka kwakafa sinopfeka kama kuzora mamwe masembavha muni mutsvagiwo ndokumbiro dzanetsa mbavha idzi anga chisungurudzi mai kunyanya ini aizouyawo zvake asi aingouya pamwe dhoo ndakaluka
ndangoisa chori nemukati zvaizvo oskovhura zvinepawa zvekuvhura dhora riyai rovhuri uri kudei mai votoshaudza kuti ari kudei amwani yaida fojera yebuti right opinda mumba macho unouya nevakomana vake vavo moita noisi mumba umo vezvimutoriro vanouya vogaramo voputa zvimutoriro zvavo vapedza kuenda ndo panotangira zvese papa zvokubata vanhu kutora vanhu zvinhu mafoni chichi vakomana vaimbavha it seems iye anga autotorwa kuita zvichi anga autorikutwa kubata vanhu anditi iye ndiye aizondiwa kuti hapane musikana saka togona kufamba hapa pane mukadzi iye achitoshandiswa kubata vanhu ani mazona saka kufa kwazoitawo kuramba kuinda kwanga akunzi aende achiramba pamwe kwaurunzira ndinotitira masikiri toona baba toona mapindiro saka kuurayiwa kuri kuti pasina kuwirirana vamuuraya kuti anozotitaurira anotifumura tobva tabuda pachena akabuda nevanhu panapa akabuda nevanhu akabuda nevanhu vanhu ava hapana anozi aivapo ndememori musikanawo ishamwari yamavado saka memori anogona ani information anditi ndiye anokwanisa kuzoti takafamba tikapinda mubhesi rakati tikazobuda apa tinaningi tozova tasvika apa kusvika uyu api andimaona saka zvinhu zvakakonzereswa nemashamwari anga achingouya akawanda saka dambudziko remadrugs iri akatanga rini kushandisa mutoriro ana 2 years atanga zvemutoriro paukangopinda anditi paukapinda mutoriro ndo paakatanga kuita zvemutoriro anga ari munhu aichena zvokuti mukamuna muti mwana akachena kati pakangotanga izvozvi kutengesa zvinhu wotoona munhu autoshama unoparadza mutoriro maasets aunenge uinawo ese anodii anotengeswa kana vaya vari kuuya vanouya vachitora vachitengesa madhiragi osaramba musashoma anga asina mabhezi kana mega motozonyarira kuti haukwanisi kutenga chikafu chako chokudya asi vari ukangoiwana iringava dhora anga achomhanya madhiragi saka madhiragi haana kunaka ari kuuraya upenyu hwevanhu okay saka sizvo ari kunzi ane mwana mucheche waasiya saka anga achinoita madrugs pesa paaine kamwana kadiki achitova nenhumbu yacho aitoramba kuti handina nhumbu asi chonoti nhumbu chichi inhumbu kai baba vacho vari kuti haasi kutaura handina nhumbu kusvika abatsirwa mwana anga asingatomudi aisada mwana akangomumwisa akanochema kusiya kuna mai vacho kuna mbuya otobuda vavosara vachishungurudzika nemwana mucheche iye aenda kwaenda kusvika azodzoka ozoti mwana wakuru anoona aigona kurarako anga achiziva here baba yemwana uyu sezvo anga ari mumadrugs ipapo manje ndo zvisingazikanwi izvozvo kuti anga achiziva here nokuti kuti azoziva azoti ndarara nevarume vanga anenge akadi drug rinogona kukurova zve 3-4 hours wakarara varume vachiita pati anomaona mai hauzoziva saka mutoriro uyu diye vanhu vese vari kuita zvemutoriro vese aiwa gavaindi kusingadzokwi kwacho chaiko gavainde zvavo ndo zviri kukonzesa kunzi gopuriko waita mbiri yokurohwa kwevanhu yokudzipwa huro mutoriro vaya vari kuita izvi pamwe havasuti asi vakutora advantage yokuti vemutoriro vakungobata vachibata chero vasangana vachitora vanhu ende zviri kunzi nevanhu vamwe vakutaura vari kuti mabhesi acho anotozivikanwa anozivikanwa mapurisa anombotorawo action ini ndakatombofona homicide ndakafona inini tikatotaura kuti tanetseka zvatika vakanditi inde pamupurisa ari paraunda ndobva ndaona kuti ndomufonera mupurisa yakanditi ndekumusha ndobva ndashaya zvokuti anodzoka rini handizivi
anga ari muchaji wachona. Saka ndakangoona kuti hapana zvandiri kuita. Saka in terms yedambudziko remadrugs zvafanika dambudziko ranga rine muchakabvumiriri, imimi semhuri pane zvamakamboitawo here kuda kuedza kumubatsira kuti pamwe anga takambomuendesa kuchipatara. Takamuendesa kuchipatara kuti apuwe kubudisa drug but munhu anga kuti zvina basa akangofunga kuti ndotoenda otodii kaatobuda kutonhorova. Hazvinei kuti ari kumwa mapiritsi akapuwa full course yekuti this drug but anga achienda achinodii achinotora futi. Saka azoreva kuti mapiritsi anga asingadii anga asingachashandi just because anga achitindukudzisa ari kusanganiswa nemadrugs. Tatova rimwe drug ratisingazivi. Tinotenda baba nemashoko enyu, tinoona matambudziko zvakare. Thank you. Okay.